oro rwangu rosembere na Kristu hadi nawirinde muno asimozita ra Jesu dinomira kunda Jesu diedomo deyo yangu shimwe dichanyura zangu kuti awi kwa matiti zake karira upepo uro yesima ruoko rwake ndobata dinomira kuna Jesu diedomo deyo yangu shimwe dichanyura zangu sifungo sikrinile kulabo abatebile na ngamina kitangele uchesu ngiza tebile uchesu Kristo etwala kokunye uzodlula kokunye uzodlula kukhala itilongo kuyena ngikuphungele ngigqokise ngobungcwele esigodlweni yovela uJesu Kristu etwala kokunye uzodlula kokunye uzodlula uJesu Kristu etwala kokunye uzodlula kokunye uzodlula kokunye uzodlula kokunye uzodlula kokunye uzodlula Bwese wako nakisiza abonaka busaruza moyo wangu wafarira mari wangu namponesi musiwe rufaro Yesu andi samba moyo wanititi sakurinda nekufara kunamata musiwe rufaro Yesu andi samba moyo raberaro asakuru diriwate zinge wangu adifuwa datewera dafaramu gudainza musiwe rufaro Yesu andi samba moyo wandi titi sakurinda nekufara kunamata musiwe rufaro Yesu andi samba moyo sinozoro ramoyo wo fungangei jinjirozo usapata nenatenzi diye une jirojese musiwe rufaro Yesu andi samba moyo wandi titi
netiti dichamira na muponesi dichawa nenyere diere dichawa nenyere diere chiremba mumane ruzua rovira tomuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere diere musimba ratenzi ndodaku na mata siweze muwani wemwea nyereti yekube nyainga weyamba pamusi unoti sapasho dichawa nenyere diere chiremba mumane ruzua rovira domuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere diere dichafara kuona usu wa Jesu domupa rukudzo narini dichadifata mushawe darama kutindi kawana nyere dichawa nenyere diere chiremba mumane ruzua rovira domuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere diere dichawa nenyere diere chiremba mumane ruzua rovira domuka napone swatowe kumusha dichawa nenyere diere chengeta zuvare sabat uri itejene zuvara kayeriswam namponesi uitemabasa ako uzorore nesabata zuvara ishe usata uramashoko aunoda usa itajinofadza nyama yako anovi sagu morake nekurizora nesabata achazoponeswa uchengete zuva resabata gariere yera sabata yera rinono ngeza kuti musikiwe denga nenyika ndiye Jehova ngarubitwe iye Jehova ngarubitwe rinono ngeza kuti musikiwe denga nenyika ndiye Jehova Gatina Matewa na omwari
Tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tiwane kupinda mukati meshoko renyu. Dai mwoyo wenyu mutsvene atibatsira kunzwisisa apo pachataurwa shoko renyu. Dai matibatsira Jehovha tagotendeuka kubva mukati mezvivi, tigorarama upenyu hunokufadzai hwakachena husina chitema. Titungamirire Jehovha, mushandise mutauri nenzira inokufadzai. Tonamata nemuzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Moyo uri kutondera kupinda msabata, kupinda msabata. Sabata rakanaka vanhu vaMwari. Happy Sabbath saints. We today tiri kudzidza from the book of Jeremiah. Pakuda kuti tishandise mari. Ndo chidzidzo chedu. Pakuda kuti tishandise chii? Nyatsotaurai makasimba muchinyemwerera. Pakuda kuti tishandise chii? Jeremiah chapter 32. Ngandeitese ipapo. Jeremiah 32. For the sake yekuti zviflowe zvakanaka ndichaita ndichiverenga kuitira kuti zvibatsire vakomana vari kurekodha. Pane tumabreak tunowanzoitika ukamboti ndiani angaverenge saka hazviflowe. But I would have preferred someone to read. So I will do the reading and the explanation. Jeremiah chapter 32. Pakuda kuti tishandise mari vanhu vaMwari. Ngatidzokorei tese pakuda kuti tidii? Right, ngativerenge verse 1. Zvino shoko rakauya kuna Jeremiah richibva kuna Jehovha negore regumi raZedhekia mambo waJudha, riri gore regumi nemasere raNebukadnezar. That is the context. Tiri kuratidzwa nyaya iri kuitika kuna Jeremiah ari kutonga kuvaJudha ainzi King Zedekiah. Anga in the 10th year of his reign ari kutonga ku this rival kingdom yeBabylon ainzi Nebuchadnezzar. Zviri kubatika kaizvo. Shoko ndobva rauya kuna Jeremiah. Zvino nenguva iyoyo mambo wehondo yeBabylon akanga akakomberedza Jerusarema. Asi muprofita Jeremiah akanga akapfigirwa muruvazhe rwevarindi rwakanga ruri mumba mavaJudha. So context iri kuti pari kuitika nyaya yatiri kudzidzai. Jeremiah anga ari muprison, akavharirwa inside the city. But outside the city, kwenge kuine hondo yeBabylon yakakomberedza besieging Jerusalem. Saka hakuna ibuda mukati meguta. Vanga vakakombwa vari mukati. And inside the city, inside the prison, Jeremiah anga akavharirwa. Bible rinobva ratiudza kuti sei anga ari muprison. Verse 3. Nekuti Zedekiah mambo weJudha wakanga amupfigira achiti unoprofitireiko uchiti zvanzi naJehovha tarirai ndichaisa guta rino muruoko rwamambo weBhabhironi iye acharikunda. Mamanzwa nyaya yanga avharirwa. Constantly Jeremiah airamba achitaura kuti guys hatisi kuteerera. Onai tiri kunamata tiri pasi pemiti mitema. Onai there is a lot of bloodshed. Onai tiri kunamata Bhaari. Hatichachengete sabata raMwari. Saka nekudaro Mwari atuma the Babylonians, they are going to defeat us. Saka shoko iro raisadiwa namambo waita ngosiri patriotic. How can you say that of your own nation? Saka mambo hazvina kumufadza, ndobva vatora Jeremiah ndobva vamuvharira.
Are you following? Avharirwa because ari kutaura zvisinganaki. Matomambona kana kumachechi vanhu havachada shoko rinobohwa. Vauda kufadzwa panzee. Ukaiverenga kuna 2 Timothy 4 inotonzi iwewe Timothy mfana wechidiki iwe ndokumbira hangu bata basa remuvhangeri. Rova vhangeri, dzidzisa, tsiura, rayira zvikuru nekuranga, nekuti vanhu vachasvika nguva yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama. Hanzi asi vachazviunganidzira vatauri vanofadza nzeve dzavo. Inzwai vanhu vaMwari, vhangeri rechokwadi rinotomotivheta. Mandinzwa here? Asi hatitsvage mamotivation speaker. Iro rirega rinomotivheta. Vanhu vakawanda vakuda zvekutekenyedzwa. Havachada pavanotsurwa kuti ngatidai. Saka hanzi Jeremiah anga avharirwa nenyaya iyoyo. But besides that, mambo aimunyepera. Jeremiah 29, Jeremiah aipedzisa mharidza yakachiti, kana taenda Babylon uko, tichanoita 70 years. Mwari tatendeuka tiriko, otishanyira todzoka. But iyo pfungwa yekungoti bedzi tichambokundwa, ndo yaisadiwa iyoyo. Verse ya 4. Zedekia mambo wa Judha haungapukunyuke pamaoko evaKedhia, asi uchaiswa zvirokwazvo muruoko rwamambo weBhabhironi. Iye achandoisa Zedekia Bhabhironi agareko kusvikira ndichimushanyira. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyangwe mukarwa nevaKedhia hamungakunde. I want you to take some note this very important point. Jeremiah paaitaura namambo Zedekia aisaparidza ari muchechi kuti mambo muchaenda kuBhabhironi. Mwari haadaro, especially uchiadresa a leader. Jeremiah aitonaadresa mambo one on one. Ndinoona hangu mazuva ano munhu wese ari kufunga kuti ane right yekuadresa vakuru achitukirira achidaro. Bhaibheri haridzidzise kudaro. Even Elijah atumwa kuna Ahabhu aienda kumba aisaita mharidzo yekuchechi. Verengei Bhaibheri renyu zvakanaka. Shoko nderimwe asi rinoparidzwa nenzira kwayo. Hakuna kuzvita mafira kureva, handozvitaura chete uri kutaura uri pai. Romans 13 inototi vanotibata panyika, they are ministers of God. Pastor vedu is a minister of God. Both of them are ministers. How dare you do that? Saka Jeremiah anga akangwara ainotaura naye kumba. But ndokwakatoita problems kanza udaro munhu waMwari. Ndobva avharirwa. Verse 6. Jeremiah akati, shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, tarira Hanameri mwanakomana waShurumi sekuru vako achauya kwaari achiti, zvitengere munda wangu uri paAnatoti, nekuti ndiwe une simba rekuudzikinura. Ndo shoko rauya rataakudzidza iri. Tati chidzidzo chedu chiri kuti kudii? Zvakuda kuti tishandise chii? Saka Jeremiah akavharirwa. Ndiye ari kuti Jerusarema richaparadzwa. Ndiye ari kuti tichazodzoka after 70 years. Saka aive nemwana wasekuru vake Hanamel aifunga kuti akangwara. Ndobva ati ndoda kupruva kuti zvaanoparidza ndezvechokwadi. Saka Jeremiah akafanoudzwa naMwari zvikati sekuru wako ari kuuya. Ende pavari kuuya varoda kusikokupa offer yekutenga land yavo. Because kwa Israel you won't give the offer kune vasiri verudzi rwako unless watoshaya werudzi anotenga. Saka sekuru wako ari kuuya varoda kusikoti utenge land yavo. Muona kuti pfungwa yake ina sekuru ndaiti ndeyekuti uyu mvanhai nemavhesi ake akapusa, ndoda kumutengesa munda wangu ndorova mari, within a week land yacho inenge yamaoko emaBabylonians. Saka Hanamel aida kudisposa chop chop. Why? Because land yacho inge yatooccupywa nemaBabylonians. Saka kwaari aitoona kuti ndikaramba ndine property nechimiro chaita nyika ndinonyura. In fact, mweya wechiprofita unototi as we progress towards the end, uri mwana anonamata kuna Mwari, Mwari achakupa wisdom when to dispose and not. Mwari achatizivisa zvinoda kuitwa, but nothing should be done fanatically. Saka hanzi abva auya. Verse 8. Naizvozvo Hanameri mwanakomana wasekuru wangu akauya kwandiri muruvazhe rwevarindi, sezvakarehwa neshoko raJehovha akati kwandiri, donditengera hako munda wangu uri paAnatoti, riri munyika yaBhenjamini, nekuti ndiwe une simba yekugara nhaka, ndiwe unofanira kudzikinura, chizvitengera iwo.
Saka akabva akumbira ndobva akinurwa ndobva apinda mujere. Zvikanzi makadii sekuru? Zvikanzi zviri right. Zvikanzi mandishanyiro kunoku. Zvikanzi ndangoti ndione kuti uri sei. Zvikanzi sekuru zviri kuitika ka, I need cash chop. Ende ndatya kuti hapana mumwe ndimi close kinsman. Saka land yangu iyo iri paAnatot ndopa pakatokomba Babylon. Ndandichiitengesa. Ende ndatoti ndimi unofanira kutanga kudii? Kuitenga. Fortunately, Jeremiah angaudzwa naMwari kunzi utenge land iyoyo. Angaudzwa kunzi utenge chi? Land iyoyo. Chii chinoitika pana? Verse 9. Ndikatenga munda wakanga uri paAnatot kuna Hanameri mwanakomana wasekuru wangu. Ndikamuyerera mari mashekeri ane sivheri ne10. Ndikanyora rugwaro, matitle deeds. Ndikarunamatidza ndikapa maloya. Ndikadana mawitnesses ndikamuyerera mari pachiyero. Ipapo ndakatora rugwaro, copy title deeds rwekutenga, irwo rwakanga rwakanamatidzwa sezvakarehwa nemurayiro netsika, nerumwe rwakanga rwakashama. Ndikapa Bharuki mwanakomana waNeria mwanakomana waMasaya rugwaro rwekutenga. Hanameri mwanakomana wasekuru vangu aripo, nezvapupu zvikasimbisa rugwaro rwekutenga zvaivepo, nevaJudha vose vekenge vagere muruvazhe rwevarindi. Saka it was not an ordinary transaction. Why? Munhu ari mujere ari kutenga land. Saka zvakaita kuti maprison officers esauye nemaprinces enguva iyoyo maminister vakauya vachida kuona transaction iyi. Chii changa chiri kuitwa panapa naMwari? Jeremiah ndiwo uri kuparidza kuti tichaenda kuBabylon todzoka after 70 years. Kana zviri zvechokwadi, tenga kaland wozoigara after 70 years. Ndengeri message yaMwari kuti tsigira vhangeri rako nemari. Isa mari pane zvauri kutenda uchiudza vanhu tichadzoka. Kana uri kuudza vanhu kuti ndo chokwadi and you believe kuti ndo chokwadi tichadzoka, isa mari. That's our message. Kana muchitenda vhangeri ramuinaro vanhu vaMwari, sei musiri kuisa mari kutsigira vhangeri renyu? Sei iri kupera iri rhetoric, iri theory? Ukatarisa zvikoro zvinomaximiza kumasports, unoona zvinezvi maground ari kudiridzwa kudai, vachiisa nefertilizer kudira kupfuura zvinoitwa chibage. Why? They believe in sport. Only church yaMwari ndio inotaura chinhu kuti Ishe ari kuuya nekukasika asi havatsigire nemari. Jeremiah akanziisa mari pane zvaunotenda. Inzwai vana vaMwari, chechi yakuziva chokwadi, nyika yakuziva chokwadi kuti zuva rechinomwe iSabata. Theory iyoyo vari kuibata. Sei musingaise mari? Sei musiri kutsigira vhangeri renyu nemari? Tariwo neBhaibheri rawinaro. Asi uri kutenda ndo shoko raMwari, ndo shoko. Wana kubvaruka kwaraka. Sei usiri kuisa mari pane zvaunotenda? Aiwa, Sabata ndo inonyatsoticha vana vagurumike zvakanaka. Haana kana uniform yemaadventure. Anotori netumahipster hobo kupfuura uniform yekuchechi. Sei musiri kuisa mari pane zvamunotenda? Saka message iri kuti inzwai vana vaMwari, message yanzikwa. Vese vamwe tinotaura navo pamasaisai hakuna ane nharo. Chiri kuvanetsa ichechi ine right message asi haise mari. Endai munoona zvikoro zvenyu. Very deplorable. Asi mune kutenda kuti zvinoguruma. Sei kupa mari pasiri kuzonoiswa mari? Ndo question yaida kuanswa naMwari kuti Jeremiah, message vanhu vainzwa but vari kudhauta kuti uri kuti tichadzoka togara nyika. Saka kuti uvaprovhire Jeremiah kuti uri kurevesa, enda unotenga full property, woita kuti matitle deeds achengetwe kubhengi. Hanzi vanhu vakaungana kudai. Saka vamwe vaitofunga kuti ibalance. Vachiona vachisainirana mawitness mahabe, vachisainirana kudai. Vanhu vachiti, unoziva kuti muchinda wejerira, hanzi jeri ramuvhara. Asi hasi kuziva kuti panzapo kuAnatot kwaari kutenga kwato-occupied nemaBabylonians. Saka sekuru vakaHanameri vakatoona varova zheti, vakatoona varova mari. Muri kunzwa here? Because havana kuunderstanda kuti Jeremiah ari kutenda mushoko raMwari kuti tichadzoka kunyika yedu. What do we believe as a church? Ombokubvunzai, what do we believe? Tinotenda kuti mashoko aMwari ishoko, Bible, ndo rinobatsira munhu
Rugwaro rwese rwakafemerwa naMwari runobatsira pakudzidzisa, pakuranga, kuti munhu waMwari akwanisirwe mabasa ose akarurama. Ndozvatinotenda. But patinobhabhatidza vanhu hativape mabhaibheri, tinovapa mahagi. Totadza kupa chidzidzo. Sei musingaise mari pane zvamunotenda nhai chechi yaMwari? Hatiise mari, but ukataimira zvinoitwa nemunhu vachinoita unveil tombstone, anodhindisa matisheti ese vazukuru. Otsvaga fotografa kungonoisa dombo repaguva kuna wakafa, anodira mari inotyisa. Nekuuraya mbudzi 5. Vhangeri ratiri kutaura iri hapana mari inoiswa. Zvaakuda kuti timboisa mari chechi yaMwari. Ndowei yatinogona kuona kuti tiri tese here munyaya iyi. Because kana muri kutenda kuti ishane nekukasika vhangeri rikufanira kusvika kuvanhu vese, sei musiri kuisa mari kuti risvike? Maona ushamisika sechechi panapa, hamuna kana leEvangelist 1. Hamuna? Ikadongotaurwa ko mapastor ari kubhadharirwei? Saka muri kutendei imimi? Muri kutenda kuti tinogara pane here kana kuti muri kutenda kuti we are a movement iri kuendesa shoko raMwari? If we are a movement, go prophesy to many tongues, nations, and kana iriyo mandate yedu zvakazarwa chapter 10, why are we not backing that mandate with the resources? Inzwa inoenderera pamberi. Verse 13. Ndikarayira Bharuki pamberi pevanhu ndichiti, zvanzi naJehovha wohondo Mwari waIsraeri, tora rugwaro rwekutenga matitle deeds, rugwaro rwokutenga rwakamanamatidzwa rusealed, nerugwaro rwakashama, uzviise mumudziyo yevhu yandanoisa muhari, zvigare mumazuva mazhinji, nekuti zvanzi naJehovha Mwari wehondo, dzimba neminda yemizambiringa zvichatengwazve munyika ino. That was the message. Saka panguva iyi Mwari aida kuprova kuti zveshuwa zvandataura kuti vanhu vachadzoka zvichadii. But our context is now different, chechi yaMwari. Zvi zvakataurwa naMwari last days anai. Zvamunotoziva imi. Ngatirege kutsvaga zvakawanda. Ngatingoti ivhangeri yeushe ichaparidzirwa kupi? Kunyika dzose. Ngatingoti ndo chiprofita chatakasirwa chiri 1. Chinoda chii kuti zviitike? Ambokubvunza imi, chinoda chii? Pakuda mari. Chakasiwa naMwari achienda kudenga ipower. Ndo yakati tarirei ndapiwa simba kudenga nepanyika. Haana kusiya mari. Ana Nicodemus nana Barnabas vakazvona kuti pakuda mari. Kana mandate yedu tanzitangirai Jerusalema, Samaria, mosvika mugumo wenyika, vakatengesa maplots ana Barnabas. Chavaitengesera vaibheka message yavo nemari. We chechi yaMwari. Isai mari pavhangeri renyu. Makliniki enyu anonzwisa tsitsi. Asi muri kuti ndimune best blueprint yeutano. Zvikoro zvenyu zvinonzwisa tsitsi. Machechi enyu anonzwisa tsitsi. Asi mungota tiri verusadzi tiri remwe. Kana muchitenda muri so sure about the prophetic message 1844, Mwari akamutsa key church inoenda yodzidzisa 3 angels message dziri kuonekwa dzichibhuruka dzichimhanya kuradza speed. Sei tisiri kudira diesel speed inyanye? Murungotaura iri rhetoric zvino ndakaona vatumwa 3 vachibhuruka nepamusoro pedenga. Wekutanga akati ityai Mwari mumurumbidzei, ndikaona mumwe achiti kuteedzana kwengirozi dziya ispeed. Ikeshi yataura mufundisi ikeshi. Imuramba mchikoti wafundisi vedu makurano vadizva mapastor taina kare vaine mweya waMwari. Nozero kuti pastor aibva kunjanja kuya kurosa gomo rehwedza, unobuda kwarusape netsoka achidaro. Nai ndo speed iri kuonekwa nazvakazarwa iyoyo. Anoda kufuna ndo speed iri kuonekwa nazvakazarwa. Ende murubva magutsikana kuti ende zveshuwa munhu waMwari, inzwai vana vaMwari. Message yedu is very correct. We chechi yaMwari. Our message is correct. Iri kushaya kubhekwa nemari. Jeremiah chifunga munhu ari mujeri. Ari kutozwa kuti kwandiri kunzitenga kwa occupyiwa. But chiri kumupa kuita transaction, Mwari akati after 70 years I will visit you again. Izvo zvakaburitsa mari. Akati uyai ndisaine matitle deeds.
Hanamewa achifunga kuti ari wazheta ahwina. Kuna Jeremiah, it was an acted parable kutsigira vhangeri rake nemari. Saka pavakapedza kusainirana zvikanzi aenda munochengeta Mwari, vese vakaenda vachizibvunza kuti uyu mukomana ari serious here. But zvavakagona kukonkluda ndezvekuti saka ndofunga ari kurevesa kuti dzimba dzichatengwa futi neminda ichadii. Vanhu vari kutadza kuona kurevesa kwedu, vachiona zviri chechi yedu neinfrastructure yedu nezvatinoita versus isusu vacho. Mwari ngakubatsirei. Handidi kutaura zvemumusha menyu. Musaconfuse vanhu. Kuti uchionekwa nezviri chechi yako, uchionekwa nezviri vhangeri rako, usaconfuse vanhu. Pakuda kuti tishandise mari. Isai mari pavhangeri. Iwe ndaitaura mufundisi wangu kuti vhangeri rifambe, panoda zvinyorwa, panoda kuti vanhu vanzwe. Ndakashamisika kuti saka vamwe vanhu vanotoona idea, havasi vese vari kukundikana kuti 1 hour vhangeri rinzikwe paredhiyo zvinoda about 4,000 US for 1 hour. Ndoda kuti muone kuti kunotori nevamwe vekutoti mumaindi yake ka ameno maonero amunogona kuita, but kwaari ari convinced kuti message ndeyechokwadi mhani ngaisvike kuvanhu. Kana message yedu iri yechokwadi iri kufanira kusvika kuvanhu, sei pari kutonzi hande bechinafu tinoita Zunde Operation Macedonia pari kusimudza vanhu 6? Are we sure we have the right message, chechi yaMwari? Maybe ndokwatofanira kutotangira. The Advent message, let me affirm to you, brethren, ndo vhangeri rechokwadi. Verengai bhaibheri renyu kubva kumadark ages, Mwari achidzosa chokwadi chake zvichidaro, kufanana nemukadzi uya anga ashaya dhirakama rakarasika, akatsvaira imba akatungidza mwenje, vakasecha mubhaibheri. Vanhu vanga varasikirwa nemutemo weSabbath out of 10, vatsvaira vaita zvese. Mukadzi anomirira chechi ari wana dhirakama rakarasika. Hanzi nebhaibheri kune here mukadzi anoti kana awana the lost coin anogara mumba make? Zvikanzi anomhanya kumaneighbors oti uyai mufare neni, mutemo weSabbath wangu wakarasika tauwana. How dare you see it sechechi yaMwari? Sei makangogara muchingoti happy Sabbath brother, happy Sabbath. Message iri mubhaibheri ndeyekuti haugare isu tawana mutemo wengu wakarasika. Our mandate kumhanya kuvavakidzani vedu, come uyai mufare nesu. Let's keep the Sabbath. Let's keep. Saka munomhanya sei? Mukadzi waLuke chapter 15 arutonzi anomhanya kuvavakidzana, hapanzi anofamba. Bhaibheri rinoti anomhanya, pane action inobhekwa nemari. Jesu achitaura pana Matthew chapter 9 anotozoti namatai Mwari atumire vacheki. Pray that the Lord send laborers. But ukaiverenga zvakanaka iri kuti harvesters. Maharvester vafundisi, maevangelisti vanotumirwa sei? Because akatoti hanzi munda yakaibva kare, chiri kunetsa vanokohwa vashoma. Saka tinowedzera sei vanokohwa mumunda pasina mari? Ima hamutosvodi kuti munoona pastor wenyu after 5 weeks achimboatenda mamachechi? Tofanira kuwedzera chechi yaMwari ite vaparidzi vakawanda vanokohwa. Tiri kudzidza cycle iya yeevangelism inonzi grow model: planting, sowing, cultivating, harvesting, then preserving. Pane issue naMwari paharvest. Kumwe kwari kuzoti kuri kuita kwega, zvikanzi nyika yatoibva, but pari kunoleka anongokohwa. Vanhu havakohwe because havapo because hapana mari. Nai muruda kuti chechi isvike pakukutsanangurai kuya ine mafiga netumapepa kuti ikuratidze kuti wedu ehonai chechi yese nezita rekuti East Zimbabwe Conference iya panopera gore mari yavanokolekta yese iri kutadza kusvika 2 million. Muda kuti vauye shuwa vakuratidze mapepa. Haiwa, bhekei message yenyu nemari imi. Isai mari pamessage yenyu muone kwatinosvika. In fact, Romans inotaura kuti God is prepared to finish this work in a short time. Mwari anoda kuita photo finish yevhangeri, but panoda mari. Makamboita relay here muningina relay kumusha? Aiswa pekupedzisira munhu akaita sei? Ndo patiri isusu. Tiri pa photo finish, ndo patiri.
kumwe kwese even mwakambodonedza chimuto chinhonga anenge ari panumber 4 wephoto finish unoona achibvundirira kudai, achibvundirira akamirira kuti chimuti icho anenge akutobvundirira kudai. Ende vanhu vanenge vachiti mirawo nako pasichapiwa Lameki, mirawo paachapiwa Lameki, anovatsvaira ve. Ndo chechi iri kutembwa. Mwari ada kupedza vhangeri, hapana mari. Mari yacho hapana. Hapana mari zvinokatsvaga mainfrastructure emachechi kuti tinyatsoona kuti zviri kuratidza kuti muri chechi iri kuita goi therefore. Unowana zvishoma. Unoona generator havana, PA system havana. But vanenge vaine tumwe tunhu twengoratidza kuti kutandara haiwa po. Aiwa vanhu vaMwari isai mari. Chinzwa ivhesi rekupedzisira pana Jeremiah tinamati. Asi zviri kunzikwa here? Vari kunzwa message simudzai maoko. Saka kana zviri kunzikwa zvitori right vanhu vaMwari. Inzwai Jeremiah 32. Jeremiah akatombomunetsawo anzi aite nyaya iyi. Inzwai zvaakazotaura. Verse 36 pachapter 2. Akutaura ipapo manje akati iye naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri pamusoro peguta rino ramunoti rakaiswa muruoko rwamambo weBhabhironi. Tarirai ndichaunganidza kunyika dzose kwandakanga ndavadzingira nekutsamwa. Nekutsamwa kwangu nehasha dzangu uye neshungu dzangu huru. Ndichavadzoserazve kunzvimbo ino nekuvagarisa. Ivo vachava vanhu vangu, neni ndichava vanhu vavo. Saka Jeremiah yakamunetsa nyaya yekuti nhai Mwari, hanzi vanhu vaenda, munozoverenga mavhesi ari pakati, hanzi akasara akavharirwa muJeremiah vemuyamwe. Ndobva ati du. Zvikanzi asi nhai Mwari, muri kuti nditenge munda 1 ndiri mujeri, 2 land yacho yatotorwa nemaBhabhironians. Muri kuedza kunditisa chirahwe chakadii Mwari? But aiteerera. Hamukuona kuti hazvisi kunyatsoenderana. Unoita unge losi. Saka ndoda kuapila kwamuri vanhu vaMwari. Ivai vanhu vaMwari. Mwari achakuudzai zvoda kudisposwa. Don't be fanatical. Mwari achakuudzai zvoda kutengwa. Mukundinzwa here chechi yaMwari? Mwari achakuudzai zvinoda kuitwa pamazuva ekupedzisira atiri. But zvese zvacho zvoda kuti imboisai mari. Imboisai mari, ndapota ameno ndochemera. Isai mari pavhangeri wedu wei. Isai mari vacheki vawedzerwe pabasa raMwari. Isai mari kuguma kukasike kwauya. Ngatibhekei meseji yedu nekuisa mari. Ini ndoshamisika kuti imimi munonyatsoziva zvamunotenda. Kuti munoya panapa moita Legion of Honor. Honor Christ in the choice of places you wish to go to. Honor Christ in the choice of friends. Honor Christ in what. Munhu anenge achidaro. Unoona kuti rhetoric. Obva to keep my body as the Lord's temple. Unonyatsoona kuti uyu irhetoric uyu. Sei asiri kuuchengeta miri wacho seGod's temple. Ukatarisa kwaanoisa mari kunzwara dzakareba kudai nezvimwe zvakadai, anonyatsa kukuradza kuti izvo tiri kuita tese, asi inini kwandiri kufanda ndekuku. Saka chechi musaconfuse Mwari kuti tinoita rhetoric yekuti kuguma kunouya 3 angels message, we are remnant church, but mari yedu yenda otherwise. Sei muri kudaro? Be like Jeremiah. May the Lord bless you. Izvi zvaakuda kuti tiise mari chechi yaMwari. Isai mari chechi inova convinced. Ndosaka muchinzwa iti chechi yenyu haina rudo. Because muruda kuti panhamu chaipo, panhamu unoona maelders isiri yavo nhamu yacho futi. Vanoenda vakaviga bhaibheri kudai. Nhamu isiri yavo vanoenda vakaviga bhaibheri kudai. Vachibata maoko kudai. Vakaviga bhaibheri. Vozevezerana kuti pari kubatwa nechechi ipi. Havadi kuisa mari kuti vauye netraki nehuni. Havadi kuuya nehupfu nemakebheji. Varida kungorwa meseji chete. Isai mari chechi imi. Unzwa pari kubatwa nechechi ipi. Ende vakapedza kuparidza vanonyepa futi tichaenderera mberi tichimba. Tokumbirawo mushatudzo kuti nhamu ichafamba sei. Apedza kutaura unzwa tichaenderera nekuimba. Panongoimbwa 1 song. Vombirira imwe service futi chavarida kubhomba nemavhesi. Wedwe inzwai vanhu vaakuziva meseji yedu. Isai mari manimi. Isai mari, muri kutadza kuhaya chibhazi vanhu vayamurike, vanhu vamuri kuona vese vanga vaida kuenda kwamurehwa kurufu vari stranded kudai, imuri kungosara makabata mabhaibheri. Isai mari apo. Chechi inei kumeseji hakusina ane doubt nyika yese. Endai munobvunza. Enda kana mutauni uwabvunze nevasingaenda kuchechi kuti vane meseji yechokwadi ndiani, vanoiziva. But chechi iyo haise mari pane zvainotenda.
Isai mari cheche ya Mwari. Aruti ndazvinzwa ngasimuke tinamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga. Regererai izwi remutauri rinogona kuita kunge kupopota. Asi tokumbira kuti mutiitiso zvamakaitira Jeremiah. Aive nemessage iri so powerful yaimuvengesa nevanhu. But message iyoyo yaida kutsigirwa nekuti aburitse mari yake. He was under very difficult conditions atori mujeri. With no prospect yekuti achabuda kuzonovaka imba pastendi ainge atenga. But he was able to do that because aitenda mushoko renyu rekuti after 70 years all the people of Israel will return to their land. We have even a more sure word of prophecy. Tine shoko rouprofita rakasimba Mwari. But tiri kukundikana kuita sezvakaitwa naJeremiah kuritsigira nemari. Nyika yose inoziva zvamakaitira chechi yenyu. But nyika inoshamisika hatiise mari pane zvatinotenda. Tarirai muone vana vedu, dzidziso yatinovapa. Tarirai muone mararamiro edu. Tarirai muone zvipo zvatinouyisa pamberi penyu. Idi tiri kungotaura nemuromo. Asi handifunga kuti tiri kutenda kuti nyika ino iri kunoguma. Kana zviri zvemachokwadi kuti nguva yapera, tipeiwo kubhururuka nekukasika sengirozi 3 dzamunotiratidza. Tokumbirawo mari yekutsigira vhangeri. Tipeiwo maresources ekuti vhangeri risvike kwese. Tarirai muone zviri kuita natural disaster. Kumwe kwacho tichatadza kukusvika nengari yechimiro chenyika. Kuchanzi nhasi tokumbira kuchimbidzika Mwari. Izvi zvega zvinoitwa kana matumira more laborers into your field. Hatigone kudaro nekuti hapana mari. Vandudzaiwo Shawasha Church. Pavanoita programming yavo, vabatsirei nepfungwa yekuti vakasike vaita basa renyu. Vabatsirei nepfungwa yekuisa mari pane zvavanotenda. Vandudzaiwo ma-institutions edu. Vandudzaiwo ma-departments edu. Ndo munamato wedu naJesu Kristu. Amen. Jara mangwanani mbeu dzote mutsa, jara masikati nemumaneru. Mira kupupura nguva yekucheka, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu. Tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu. Tichafara neku unza misumbu. Jara mukujeka, jara pane vute, usachke makore, basara Jesu, basari chapera, minda ichachepa, tichafara neku, unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu. Tichafara neku, unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu. Tichafara neku, unza misumbu. Enda nekuchema, jara kuna tenzi, kana nekushaya, kufata kwedu, kutitaripeta, achachingamita, tichafara neku, unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu. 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 Tichafara neku, unza misumbu. Kiafuna lowo nilo wa
upinkosi lawo moya Paulu Abrahama watami supa ule wazuzama yae zulu amandla kule nija asapela yini namhla akazimli suma sisi uchobewa beke zela osikumbulae jula tutele osa wakasizipena asizipelise luteloya wako kosikumbulae jula tutele osa wako asizipelise luteloya wako Apo basara peranje naenda kumusha uko kufa kunofeka kusafa dijamzi wamponesi apo ajazo uya iye anondikashira kumusha dijamzi Jamziwa apone jazomira naye Jamziwa mazazi mumaoko ake Zofara kwazo kuona uso wake nekupenya kwemaziso akewo moyo wangu kumkuza nerudorone muza anondigazira musha kumsoro Jamziwa aponde jazomira naye Jamziwa mazazi mumaoko ake dinotondera awo vadikani wakafa kuti nerufuta patsana nawo apo Jesu auya nawo tichasangana asi ndichatanga kuona Jesu ndichamziwa apo ndicazomira naye ndichamziwa ndichamziwa nemazazi
ndichatanga kuona Jesu, ndichamziva, ndichamziva, hapo nditazomera naye, ndichamziva.